Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mukita se katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa tokupe timu yangu pasachapira pane zviri kupisa vanhasika mubaya bacham subscribe so that musare pane zvese zvinenge zvichiitika zviri kupisa paSoweto Record TV anditi satonopinda munyaya yedu changa nenyaya yemabheroda aya ekwazembe bells namba dzikuda pascreen penyu wanyocheka bhero rako nemutengo wakaderera. Welcome to First Class Mabero. Reasons why you should buy our bales. They are high-grade quality bales. Our prices are the cheapest in town. We open them up and customers only make payments when satisfied. We deliver door-to-door anywhere in Zimbabwe. We help you find tables to sell your bales for clients in Harare. To place your order, call 07854-53174 or 071698682. First Class Mabero. Tichifambira mberi kune nyaya yanetsa kune maartist aya akastaka ari kuCape Town mushure manganga yamutsoswa kushow vanosanganisira iwo Dunge Youth, Jachild, Super Youth nevamwe varipo pashow yakaitwa kuDelft kuCape Town. Izvi zvikukachamudza zvinhu zveZimbabwe kuti koma promoter munoitire zvinhu muchizotadza kupa vanhu mari dzemabhazi kuti vadzike kumba but business tozobakwanisa kubata Dunge Youth chaita kuti zvifamba sei but aiwa yangashara kuti aiwa ini zvangu zviri correct atokwira ndege yake atodzoka ato muZimbabwe kunzwe zvangashitaura. Oyo Sisore Gondo TV. Aiwa ndinonzi Ntunge and I'm back. Zvitoro ndezvekunyepa. Asi kuri kuna Jachild nevamwe vava tukwedza kwabata kuti zvifamba sei pamwe vangaona help vakazoka kumba otherwise vana vanopesera vazvikundo zvepaSouth Africa nditi tichifambira mberi tukare nyaya yemukomana Luko anetsa nenyaya dzemabhebha achangopinda chimwana chaSauro mushure mange Arias kwazotora mukadzi waWindsor wachakabva paSoweto Record TV uya chizonayewa akuredzera kuti anzi Windsor akambofeta pamusoro pangu pare zvino akudanana naLuko azosvika pakutozama tattoo paroko rakatonzi Tasha rinonzi Luko ndiye mukadzi wacho muri kuona kuda pascreen penyu visineo Luko ndiye ende matatu ndiwa muri kuona saka visinei ndo zviri kupisa zvanga chichikupa izvi kuti vakomana vapana vechidiki vanoparadzwa nekuda nhingi avachamene kuti kumberi kwacho zvinopera mushere saka muchikamfunochera keep on subscribing zviri kupisa na skimbo comments mu comment section. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noitama.